chabvunduka machipanguva ino people are resisting the unity day celebrations akaitwa yesterday vachiti hapana kana unity munyika. Panguva ino vachiti kunyange pakasainwa the unity accord papagara patova nematensions hazvipere mushe hazvina kumera mushe. Ndisaripera mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi everything panguva ino has been cooked and the systems have collapsed. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Ndina bhendo yamachara Charles anozivikanwa kunzi aiwa is a critic kusvikana andabudanyura chiti there is no unity to talk about. ZANU-PF have divided our people more that it united them. When the accord was signed, divisions had already been cemented, which this why Solomon Mujuru, who killed Tongogara, who killed Herbert Chitepo, was killed by Mnangagwa for power. Ndoma shikwana chitoko panguva ino namachara sachiti aiwa yes we were celebrating but panguva ino kana iri unity munyika apamborina payakatozosainiwa papagara patova nematensions patova nemaclashes. It's more like yaingova away yekuformaliza zvinhu but behind the scenes vanhu matensions akakontinya kuerupta sezvaari kutaura panguva ino achiti there are some people who killed each other vaita sana Solomon Njuru vakauraya ana Tongogara ana Herbert Chitepo. These are some examples ari kupa ekuti anorepresenta kana kuya kuprova kuti unity hapana, unity between the two camps aizikamwa vakomana veZAPU vakomana veZANDLA nezvese zvakazoitika thereafter. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pezviitiko ichi. Panguva ino pari kungonzi is ZANU-PF panguva ino is deep seated muanother chaos yesuccession. Panguva ino people they are just waiting to see my next steps achaitwa neZANU-PF kuti atene its resolution number 1. Pere comment section medu mafunguro enyu kutodii pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like achito on the bell icon.